Makadii makadii mhuri yeZimbabwe chiitiko chamuri kuona icho munhu uyo ari kubuda honye mhuri yeZimbabwe mushure mekunge munzi atora mukadzi wemunhu saka chiitiko chamuri kuona icho mhuri yeZimbabwe ihonye dzamuri kuona idzo dziri kunanaira kumukomana uyo ari kunzi akatora mudzimai wemunhu mhuri yeZimbabwe zviitiko zviri kuitika kunzvimbo yatiri iyo eh, kune chiitiko chinotyisa chiri kuitika mhuri yezimbabwe munhu ari kuchema uyo ari kuti ndisunungurei ari kunzi akatora mukadzi wemunhu womuvakidzani wake mugarisani waaigara naye saka ndokwatiri kwatadaidzwa mhuri yezimbabwe kunzi tione chiitiko icho chamuri kuona mhuri yezimbabwe chiri kuitika uyo munhu wamuri kuona ari kuchema ihonye idzo mhuri yezimbabwe dziri kubuda idzo dziri kubuda munhengo dzake dzese dziri kunzi dzakazara nhengo dzakazara honye idzodzi mhuri yezimbabwe chiitiko icho ndiri kuti vanhu mhuri yezimbabwe siyanai nezviitiko zvakadai zvekutora madzimai evanhu ndokwatiri hameno tinganzwe mukoma kuti mungatiudze kuti chii chiri kuitika eh, tiunze kuti maane zvaane mazuva mangani mukoma nachidai so zvinenge zvakwanisa svondo munin'ina wangu uyu pano munhu akamboedza ari kunyengana nomukadzi wemari ehe saka zvadaro Eh. murume wacho akauya kuno Eh. achitaura kuti mukadzi wenyu akudanana nechi Nemukadzi wangu. akudanana ne- mwana munin'ina wenyu akudanana nechi Nemukadzi wangu. nemukadzi wangu ini ndakazvitora ndikati ah vakomana vanomwa madhiragi vanomwa ndakuzvitora Eh. zvisina basa ehe asi sezvinei akangoti ndikaenda kwasekuru ani so ndakuona iye zvino zvakuitika ya mhuri yezimbabwe ndo nyaya yamuri kunzwa iyi iri kutaura nemukoma wemunhu kunzi ndo zvakaitika eh, kuti anzi akatora mukadzi wemuridzi saka ndo zvamuri kuona zviri kuitika panguva ineyi mhuri yezimbabwe tikuti siyanai nezviitiko zvakadai tichange tichikuudzai kuti zviri kufamba sei panguva inoteera Eh, ndofunga vanhu vanenge vachizvionera kunze kuri musundagore vari kugadzira kuvanhu vanoita zvechihure zvakadai so saka tiri kuti kana munhu uchinge waona panguva yawakatanga kuona musaite zvinhu zvakadai Eh, ndiri kupa yambiro kumhuri yezimbabwe siyanai nezvekutora vakadzi vevanhu onai zviri kuitika mhuri yezimbabwe muri kuma muri kuona uyu ari kuchema ari kuti mukoma tibatsirei muri kuzviona mhuri yezimbabwe hazvina kunaka ngatisiyei maitiro akadai orati mukoma saka tichazenge tichidzoka tichidzoka ndizvo zvichange zvichifamba sei saka yamasa kuri kusunda gore eh, tinokwanisa kuti muzotibatsira kuti tiwane nhamba dzavo tione kuti angabatsirike sei mukomana uyu chokwadi zvakanaka ndakutoti ini mhosva yakapara ndikutsvaga murume wacho tonombira zvikuziva Ah, zvakanaka mukoma wangu.